God has finally remembered Zimbabwe. Inini ndinoitwa Martinez Moto. And handitye kutaura because tatopedza navo. And tatopedza pana wandinotya zvana chinamasa zvekutaurisa izvi. Maybe this is my first appearance in the public after 2017. We are done with this unpeerful leadership. We are done with ED. By Monday, by next week, you are going to see my changes. And next week, ichange iri viki ichapisa. And ichapisa. We urge you kune vakura vachembera vaiva garai mudzimba musafambe. We urge you kune vachemberesesa mugarai mudzimba vakazvitakura garai mudzimba vechidiki vana vechikoro ngavasaende kuchikoro. We want to deal with the real problem in Zimbabwe. We want to deal with the real problem. The problems we have, we don't have my economic problems. We don't have any social problems, but the problem is one, ED. We want to solve that ED. We want to solve that equation development. That equation development, that's the only equation yatinofana kunge tichibvisa tobva tairamba tobva tairasa. So inini ndiri kutaura now, ndataura kuti we are done, and we are done. We are going to lead you until we are there. Takashandidzana navava nguva yaMugabe for so long, hapana chatisingazive. Zimbabwe changamukai. Vari muzano vachona vatorambawo cabinet yekupi inoiswa hama chete ndekupi. What type of this cabinet? That's stupid. But hapana kana ari kutaura kana ari kusimudza musoro. Kufa. Tyai Mwari. Mwana makorokoto mama maitwa minister, makorokoto baba maitwa minister, baba maita president, makorokoto baba makavhoterwa. Vanongoti it's our time to shine. Kokwenyu makorokoto makavhota. Tinoti kudii wakavhotera for nothing. Kutovhotera ZANU-PF. Nyika ino haisi kuzotongeka. We are coming. And tinokumbirisa kuti vechidiki vanogona kumhanya noita sei. Monday is the day. We are coming. We are coming. And we will be there ku State House. Zimbabwe inyika yedu. Ai Martinez Moto. Tinobva kumasvingo kumwe cheteko kona ED mbavha na president vachamisa. But it's only because I was in America for about 13 years in America. Then ndakadzoka ku Zimbabwe. The situation yakangodayo so. And my aim in America was for change. And I have come with my boys. Meet my boys on Monday. We are going to crush Zimbabwe into bags. We don't fear anyone. We are going to cause instability in Africa. Southern Africa, it will be a history. SADC will be a history. ZANU-PF will be a history. We don't fear anyone. We want Zimbabwe. Zimbabweans, their freedom matters. Their lives matters. Noti Emerson Dambudzo Mnangagwa's life. Zimbabwe is now Zimbabwe for ED. We don't tolerate anything about